Usanditanga ndaphinda muweksuit undafika fesi basa kunge-take photo Rasta ngengena thuba mpit muntu Chesa PA60 kuba pick photo Usanditanga ndaphinda muweksuit undafika fesi basa kunge-take photo Ngemusha zambeni Nega fui Oscar. Hello. David. Aripo. Arubi. Yeah, all right. Sure. Ndine Gina. Anzona ari bageti arusvika manje pana. Arikuya nemari yangu yomukando. Yeah, siri atori panzo. Come in. Girls, Dave. Sei. Vari paWhatsApp. Zviri sei. Kumbusabati kakana skanje. Kuti waraidzwa neiko zvedu. Ngodaro tiripo. Kusabatika mana skanje. Ndimarova zvapamutishanyira. Kero, ina ndisikugaraga. Leo sinotora mari yemukandirani. Mari yomukando ipi futi vasikana? Indaka nditoti pamwe ndivigira mari yangu ini. Kukuigira mari? Nai Kero, handiti kukandira mecha munorwa here naye asikana. Ndakakutaurira wanditi kukanda tiri vatatu. Apa vemucha munorwa vakatomirira mari iyoyo. Vakatomirira ini macha munorwa wacho ndovaziva here. Iwe ndiwe unoziva macha munorwa wacho. Hauna kundiudza kuti wakangoti ndichazonotaura navo ndo hauna kuzodzoka nemi ndoti vataura navo kana tovakupa here mari handizvizivi kuti vakazopinda mumukando ini. Nai Kero, ingo ndakakuudza one nai kuti tiri vatatu. Yezvo apa pasara ndakakuudza pane 5 days Kero. Zviri zvinhu zvangu dai wakatogadzirisa kare izvozvo. Sikipa pachiita se? Pacha ndomboziva wakandiudza kupi kuti wakandiudza pane 5 days pane mukando unodzanzi unoudzwa munhu anopuwa mari after pasara 5 days kuti ndigomukandira futi munhu wacho naiye. Tora zvikuita zvokuti kudii ndoda mari yangu because Friday ndoshonga kukanda mukando. Ndoda mari yangu. Ndakanotembawo newe ndotozoziva kuti iwe ukandipa mari ndokanda mukando. Uko ndikapuwa futi ndofanirwa kukanda iwe. Naiwe mubhiya ndakuudza kuti tiri tu tine kuita mukando tiri tu. Nyike inotoshupa. Inosaka ndakataura kuti zvemukando handitombode zvangu izviti semoni makunesana. Aiwa kana mavanoita mevega pedza nyaya dzenyu mega ikoko ino handipo. Handiti izvozvo. Nai Kero, saka toita sei? Una mai vakatomirira mari yavo. Apa ndatouya pana pandine effort yekuti uchasvika uchindipa mari. Ndo mani. But asikana vamakudaro manje raundi yachoinganakidze. Handitinoronga kuti iwe uri kupuwa musi wakati ndi munhu ari kupuwa musi wakati. Iwe uri kutozviziva kuti tine mumwe munhu wechi3 asi kusvika undiudza zvakadaro naye asikana. Toita sei manje? Iwe ufanira kukundiudza kuti panitoronga. Zvitoronga kuti kudii? Kunze kuti ndinongondipa mari yangu because inini handizivi kuti wakazowana mumwe imukapana mari mukaronga futi kuti munhu iyena akanga aita second anoronga kupuwa mari. Ini ndakamirira kuti mari hauna kundiudza kuti wapuwa mari hauna kundiudza kuti ndichazodii. Ini ndoda mari yangu. Kero fungapo. Mari yako ndokupa. Anyway, Kero, murume wako andanoshanda. Yeah. Ini chandinoda imari yangu. Batika murume wangu patakaita zveraundi yangu angasi. Asi anoshanda ari kupa mari wodzosera mari. Anyway, Kero, mari wefunge. Iwe ungakuita mari munhu mari. Pakati pemwedzi mari yemukando. Wakambona mari yemukando ndiyo pakati. Kero, tingaswera kutaura zvakawanda ka. Ini ndiri kumhanya. Asi chandingokuudza mari yako ichauya. Ndinoda mari yangu. Inge zvotori nebasa naiwe Kero. Ai problem iyi. Aiwa munhu anonzi Regina kana boda. Angatore zvona akanda mukando kune mumwe munhu. Andudza murume wake anoshanda munhu iyoyo. Handitaura zvekupenga wewe. Ine dai angatori mari yangu inini ka. Sisi waenda itovarova. Nhasi chaichaina tonzwa bhipi yangu isikukwira.